Amen. Hallelujah. Let's also rejoice for the prophet. Hallelujah. I need to parade the prophet of the house. Hallelujah. Thank you very much. You can take your seats. Mwaroke zvakanaka. Ndinoda kutenda Mwari nokuti ndimwari vakanaka. Hallelujah. Our God is a very good God. Tell a neighbor and say, my God is a very good God. Yes. Ndinoda kutenda munhu waMwari nemukana mukuru wamatipa kuti tishumire mukana mukuru iwowo. Amen. Panoera kapanapa. Saka we want to thank God for that. Hallelujah. Uye zventoda kukutenda iwe nekuti wauya nhasi uri panapa. Hallelujah. May God bless you. You are wonderful people. And I want to thank you all who will be watching and hearing us right now from all over the world in the name of Jesus. May God bless you. And I want to greet all the South African guys, all the teams outside the Zimbabwean team. I want to thank you for a wonderful time. And may God bless you. And God is going to touch you wherever you are right now. Amen. God is going to minister to you. Just keep on praying wherever you are. And God is going to minister into your situation. In Jesus' name. Hallelujah. Amen. Thank you very much. You are wonderful people. Tiripano, but the spiritual world is bigger than the natural world. Hallelujah. Zvinoitika muchadenga zvakawanda kupfuura zvinoitika panyama. Zvamunazvo ndo zvashoma zvamadownloada kubva pamweya. Saka kazhinji ukaona foni yako kada kudownloada zvepamweya zvakawandisa zvemumhepo inozara. Yobva yati no more storage. Zvoreva kuti nyika yozvomweya ine zvakati wandei kupfuura zviri panyama. Zvatinoona nezvatinobata. Hallelujah. Saka ukanzwisisa izvozvo zvichakubatsira. So nhasi tiri kuona tiri panapa. But I tell you right now, there are more than 2 groups who are full right now who are also on this service as I'm speaking right now. So we've got more than 500 people who are also on the service. Hallelujah. Saka uri kuona vanhu vari panapa. But I know whom I am ministering to. Hallelujah. Hallelujah. May God help you. Hallelujah. Saka ndo zvakafanana neupenyu hwako. Hallelujah. Zvauri kuona nhasi nezvaunofanira kunge nepaunofanira kusvika zvakati siyanei. Hallelujah. So regai tivhure scripture yedu patiri tifambirane. Handitika ndani anori kurangarira scripture yedu? Vari kurangarira scripture yedu? Exodus chapter 23 verse 27 and 28. Hallelujah. Exodus chapter 23 verse 27 and 28. I will send my terror ahead of you. NIV version. And throw into confusion. Just say confusion. Confusion. Every nation you encounter. I will make all your enemies turn their backs and run. I will send the hornet ahead of you to drive the Hivites, the Kenites, the Hittites out of your way. Anditika chiregerai ndiwedzere mamwe mascripture kuti tivane flesh. Anditika verse 29 yoti, but I will not drive them out in a single year,
because the land would become desolate and the wild animals too numerous for you. Little by little I will drive them out before you until you have increased. Just say increased. Increased. Enough to take possession of the land. Enough to take possession. I will establish your borders from the Red Sea. Just say Red Sea. Red Sea. To the Mediterranean Sea. To the Mediterranean Sea. And from the desert to the Euphrates River. I will give unto your hands the people who live in the land, and will drive them out before you. See, verse 20. Go back to verse 20. See, I am sending an angel ahead of you to guide you along the way and to bring you to the place I have prepared. Just say the place I have prepared. The place I have prepared. If you listen carefully what he says and do all that I say, I will be an enemy to your enemies. I will be an enemy to your enemies. Yes. Just say, you be my enemy. You be my enemy. You be an enemy. You be an enemy to my enemies. to my enemies. And you oppose those who oppose you. Oh my God shall oppose those who oppose you. My God shall oppose those who oppose you. Verse 23, my angel will go ahead of you and bring you into the land of the Amorites, Hittites, Perizzites, Canaanites, Hittites, and Jebusites, and I will wipe them out. Oh, hallelujah. Verse 24, do not bow down before their gods, or worship them, or follow their practices. You must demolish, and break their sacred stones to the pieces. Worship the Lord your God, and his blessing will be on your food. Just say, on my food. On my food. And on my water. I just stand up and say, the blessing of the Lord. Just stand up and say, the blessing of the Lord. The blessing of the Lord Shall be on my food. shall be on my food. It shall be on my water. It shall be on my water. I will take away sickness among you. I will take away sickness among you. I will take away sickness among you. I will take away sickness among And you. none shall be miscarried. And none shall be miscarried. None shall miscarry. None shall miscarry. Or be barren. Or be barren. In your land. In your land. Oh yes, the last part I like it and say, I will give you full lifespan. I will give you full lifespan. Pete say pangubasara tinju. I will establish your borders from the Red Sea to the Mediterranean Sea, and from the desert to the Euphrates River. I will give into your hands the people who live in the land, and you will drive them out before you. Hallelujah. Amen. Hallelujah, church. Amen. We just want to thank God for He is a wonderful God. Hallelujah. Amen. Tell your neighbor and say, God is a wonderful God. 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 Right. Tisatagara pasi. Ndoda kuti ndizofamba nevanhu zvakanaka. Amen. Because kana takufamba. Hallelujah. So point number 1. We are entering in a season of causing confusion into the kingdom of darkness. Yes. Point number 2, we are entering in a season of disappearing of demonic strongholds in your life. Yes. Point number 3, we are entering in a season of divine empowerment. Yes. Point number 4, we are entering in a season of breaking the demonic altars of curses in your life. Hallelujah. Point number 5, we are entering in a season of crossing demarcation
borders or demarcation lines in your system. Point number 5, point number 6, we are entering in a season of no more poverty in your life again. Point number 7, we are entering in a season of no more sickness in your life again. Point number 8, we are entering in a season of no more barrenness in your life. Point number 9, we are entering in a season of no more death in your life. And the last point is, we are in a season of a destiny achiever. Tell your neighbor and say, I'm a destiny achiever. I am a destiny achiever. The devil is a liar. I am a destiny achiever. You can take a seat in the name of Jesus. Regaindi tsanangure zvakaitika apa. Tibatirani. Hallelujah. Nyaya yakaitika apa ndeyekuti Mwari vakati vapedza zvavaronga ndokuchiti vakomana takuyambuka, vakomana nevasikana takuenda kunopozesa lendi yandakakuvimbisai makore akapfuura. Amen. Yamaimbonzwa nezvayo 430 years. Muchiudzwa kunzi kune nyika inoerera uchi nemukaka. Hallelujah. Saka takuyambuka kuti tiendeko kunotora land iyoyo. Mwari ndokutanga kuchipa mtemo yekuti kana makuenda ikoko andidi kuti muzonamata zvinamato kana kuti zvimwari zveikoko. Hallelujah. Masvika ikoko asi ini ndichabvisa veko nokuti vane zvinamato zvavainamata. Saka zvinamato izvi zvavainamata izvi ndati masvika ikoko ndoda kuti muzvipaze. Amen. Hallelujah. Saka varume ava vakaprepare ndokuchiti takuchienda kwakuyambuka. Amen. Mwari anovapa pano zvaanovavimbisa izvi zviri apapo. Hallelujah. Saka chinhu chaanotanga kutaura navo Mwari chatinoonesana panapa ndechekuti aazve inini ndakutumira, I am sending my terror before you. Amen. Ndakusenda fear yangu. Saka kana munhu waMwari pavakataura kuti bishop tine terror night. Terror night 3. Hallelujah. Chaunofana kunzwisisa ndechekuti kochinombonzi terror chii chacho. Amen. Nokuti vanhu vajaira fear yekutya varoyi. Asi havana kuziva kuti the fear of the Lord is the beginning of what? Wisdom. Pane imwe inonzi fear of the Lord isiri fear yevaroyi. Nokuti takatya tinokuchiziva kuti tinochitya nokuda kwokuti hatina akati explaina nechatisingafane kutya. Saka takatya ichi nokuti takataurwa nezvasosterek. Munyika yatiri kugara makanyanya kutaurwa nezvefear yehuroyi nefear yemasatanism nemasatanisti, to the extent yekuti masatanisti akatora ground yavasingafane kutora. Because chinonzi fear ichi prophet ndechekuti pachaitaurwa nezvacho vanhu vaiti vachinzwa nezvacho Bible rinotaura kuti all the people are melting. Why? Because vanzwa kunzi vana vaIsraeri vari kuuya. Saka fear iyaya ndo yaitanga kuti vatange kumeuta nekudedera. Hallelujah. Saka the devil is a good copycat. Haana chinyuwani chaakatanga panyika. Satani haana chinhu chaakambotanga panyika. Chakagonekwa naSatani kukopa zvinhu. Haana kana wani chaakambosika kana kucreata. Akakopa zvakabva kudenga. Akakopa zvakagadzirwa nedenga. Akakopa zvakagadzirwa naMwari. Ndobva azvitora ndokuzviunza kunyika yake. And the problem is one. Regai nditsanangure ipapa. Nyaya yakaitika Genesis chapter 1 verse 1 na Genesis chapter 1 verse 2 pane 6 million years ipapa. Napanzisa.
saka kana uchistata Bible unofanira kunzwisisa kuti ukaverenga Genesis chapter 1 verse 1 inoti in the beginning God created heavens and earth. The word create, it means bara. It's a Hebrew word for bara. I've got more than 20 something years in the ministry. I'm a lecturer of Hebrew and Greek. It means bara. The word bara means to create from nothing, which means our God, and that word means to put in shape, or it means to put in form, or to arrange. Hallelujah. So my God, oh yes, my God doesn't need anything to create. He creates from nothing. He is a Lord of bara. I don't worship a Lord who needs something to begin with you. And in Amatemwara noda zvinhu kutanga newe. Hallelujah. Unogona ngori pazero nhasi asina Jehovah webara. Your life will change, my sister. Your destiny will change, my brother. Not with our God. Nothing is impossible. I serve a para God. Pasina my resources. Pasina chandinacho. Business negatindori tanga. I serve a para God. I don't budget with my pocket. My pocket is limited. My budget is limited. Oh my God. I budget with the budget of my Lord. It's like the Bible says, now faith is and the evidence of things hoped for. So whenever I am budgeting, I am not using my budget. I am using the Lord is budgeting. I am using what is hoped for. Saka nyika yarongeka. Tifambirane teseka. Nyika yarongeka. Verse 2. Yoba yatenga kuti. And the earth was without shape. Koyadi kuti and heaven was without shape. The earth was without shape. Why? Because verse 2 pane akazokonzera kuti earth ishaiwe shape, ive formless, ive void, ive empty. As is the same word bara raka create heaven, rikaronga heaven, ikaita shape, not the same word raka create earth. Wapanzwisisa? Saka in actual fact, ndopo unozoenda kuna Ezekiel wakutanga kuchiona manje nekuna Job. Bible richitaura kuti iwe wakanga wakanaka chaizvo patakanga tiri tese ticharamba uchanzi Lucifer the morning star. Ndopa watata, ndopa Mwari angofunga kuti nandirwe newe. Mweya mchena akati you are too young, my brother. Jesus akata urikampana rekati kutumire one of our guys ari one anonzi Gabriel ndopa auya ndopa atanga kurwana hana kutorwa naye ndopa angobata Satan ndokumukanda panyika nyika ndopa yashaya shepi wapavata denga mbarasara ribo nyika yashaya shepi mweya wa Mwari ndopa wati ayoshe tulango kurakidza Satan kuti mpana mauna power isitakarongeka yatakudzingira kudenga isi kupfurira Mwari. Honde ya Satan yaingesiri kuda kupfura Mwari, hana kuda kukura usoro kupfura Mwari, yakadzingirwa ndeye kuda kufanana na Mwari. Yakuda kufanana na Mwari ndo yakadzingirwa kudenga iwo. Ndopa iye anyengetedza mamwe ma angels anokwana kuita 1/3. 1/3 toreva kuti pa 3 pakaenda 1 2 vakasara. Saka Mwari hana kubroka nokuti kudenga akagona kusara akashandisa futi bara pamwe akatocreata more than vakauya futi. Ndobva vakandwa pasi. Mwari ndokuchiita kuti nyika iye ive eyes, ive mvura. Ndopatinoona the word, the Spirit of the Lord was hovering upon the waters. The word hovering means pachishona kuvhumbandira.
is from the Hebrew word kubvumbandira, kokuti shiri inobvumbandira mazai ayo. Saka nyika yakabvumbamirwa naMwari kuti isafe. Hallelujah. Zvinorarama zvisafe. Saka takuzoona recreation yamunofunga kuti inonzi creation recreation. Takuona Mwari kuti mvura paradzana, mvura yoparadzana. Ochiti ivhu ivapo hacharisike nokuti akarisika pana Genesis 1 verse 1. Obati ivhu buritsa zviri mauri zvobuda nokuti zvakasikwa pana Genesis chapter 1 verse 1. Oti mvura buritsa zviri mauri zvobuda nokuti zvakasikwa pana Genesis chapter 1 verse 1. Asi the miraculous power ndekuti mombe nezvose hazvina kufa nokuti zvakavhumbamirwa naMweya Mutsvene. Hallelujah. Jehovha unondibvumbamira chero ndikamira pai. Hallelujah. Tapedza ipapo ndopatinozoona manje Mwari akugara nekabineti yake vari vatatu, ndokutaurirana Mwari Mweya Mutsvene, Mwari Ishe Jesu naMwari Musikavanhu, Mwari chaiye the Father. Ndokuti ngatiumbei munhu nemufananidzo wedu nokuti akanga asina kusikwa pana Genesis chapter 1 verse 1. Saka nyaya iripo apa ndekuti vakuchiumba munhu, ndokumuumba paguruva revhu, ndokuti ngatimupei part of us, ndokumuisa mweya waMwari. Asi nyaya yakanga iripo apa ndekuti tiri kuda kumbogadzirira Satani saizi yaanokwana. Satani ndiye aigadzirirwa bhutsu yaanokwana, nokuti pakasikwa zvinhu pana Genesis chapter 1 verse 1, pakasikwa maangels paye, panga pasina kusikwa death. Saka maangels aisafa, airarama nekusingaperi. Zvikanzaiwa Satani tisati tamugadzirira gehena rokuti achagara imomo asingafe asi achitsva, ngatitange tambomurakidza saizi, togadzira munhu paguruva revhu, topa munhu power kupfuura Satani. Munhu ndokugadzirwa, ndokupiwa power kupfuura Satani nokutanga nemweya waMwari. Asi ndokunzi usadye one condition. Do you know kuti nyaya yechegumi munhu waMwari yakatenga kudhara? Vanhu havatombozizivi. Munhu Adhamu akanzi usadye muti uri paseri. Yaive taithi iyoyi. Ndobva akutadza kuona chii. Amen. Ndobva Adhamu akanganisa. Paakakanganisa ipapo akatengesa leadership. Akatengesa dominion to the devil. Hallelujah. Saka Adam atadza. We are talking about Adam. Hazokuti Eva zvinabasa. We are talking nemunhu akapiwa mutemo ndi Adam. Adam atadza. Andidika ndiye akairasa. Because dai Eva akadya, Adam akasadya, Mwari aisamboti uripiwa. Saka iye paakazodya ndopakatanga nyaya. Saka ndobva paakatadza. Ndopaakatengesa handing over the power and the authority of earth, not of heaven, but of earth unto devil. Hallelujah. Saka nyaya yaifana kuitika ndeyekuti paifana kuzozvarwa nokuti nyika yakanga yapiwa kuna Adam naMwari. Saka Adam akanga apiwa like this. Adam akanzi lease iyi ndakupa yako. Mapabata ndobva apiwa nyika, title deeds ese akuna Adam. Adamu anyangerwa ndokutora title deeds ipa ndokupa Satan. Mabanzise. Saka munhu angane title deeds kubva kuna pakati chapter 3 kusvika zuva rakafa Jesu achimuka akanga ari Satan. Ndosaka muchiona kuti Bible rinotaura kuna that is Matthew chapter 4, rinoti Satani akatora Jesu. Mweya waMwari wakatungamirira Jesu kuenda kurenje kunonamata. Satani akanotora Jesu kubva kurenje akaenda naye kuchechi. Satani akatora Jesu kuenda naye kuchechi, akaenda pamusoro akati, ona nyika yese ukandinamata ndinokupa nepfuma yayo yese nokuti yakapiwa kwandiri. Ndepapi paakapiwa? Mapabata ndopa akapiwa apa. Saka kwaifana kuzouya munhu. Ndopa nenyaya yakapa. Nokuti pamwe pese apa maliga Mwari aita kada kuuya nenyaya yake, obva anzi aiwa chimbomira ega bosi.
Amupesane neshoko renyu. Nyika iyi yakapiwa kwandiri haisi yenyu. Saka inini kana munhu asina kuitora ndeyangu. Dhiri iri nderangu nemunhu. Amen. Hallelujah. Omniscience means Satan haana simba rose. Number 2, the devil is not omnipotent. Hallelujah. Omniscience means the devil haazive zvose. Sorry. Omnipotent haana simba rose. The devil is not omnipresent. Haakukose kose. Do you know kuti iwe unogona kufa Satan asati amboshanya kumba kwenyu? The devil get out, the devil get out. Satan haasi kuZimbabwe nekuAmerica nekuBotswana one time. Kana ari kuBotswana ari kuBotswana. Mweya muchene ndiye ari kwose panguva 1. Amen. Satan anongo operate nemademoni aneshandisa inonzi influence. Anziza mademoni akanomuteerera zvokuti tu, so they report zviri faithful kwaari. Saka iwe unotofunga kuti ndi Satan izvo handori mademoni chete, small demons to make matters worse. Hallelujah. Amen. Saka in actual fact ndonya yatati chirati tibatirane naye. You realize the authority that is in you. So pa article yedu yatatanga nayo hii. Chakutanga chatotanga kuona. Hanzi the fear, I will send my fear before you. And when I send my fear, there will be confusion in the kingdom of darkness. Hallelujah. I just want you to realize kuti nase I have come with another gospel. Hallelujah. Tauya neimwenyaya. Nasi pane double anointing pano, pane prophetic anointing and the bishop's anointing. Hallelujah. Whenever God is doing other things, there will be confusion in the kingdom of darkness. Hallelujah. From this night of terror, the devil is a liar. Kumusha kwenyu, they are going to have confusion. Vaifunga kukuroya, vachakublessa. Why? There is confusion in the kingdom of darkness. Panotanga confusion. Aupanskwisise, vaikuvenga, vachakusapota. There is confusion in the kingdom of darkness right now. I speak confusion in the name of Jesus. I speak confusion in the name of Jesus. Yes, Lord. Paneta fear of the Lord. Confusion in the matter. Amen. Kana confusion yabata. Vari kuronga zvekuroya upenyu hwako, vari kuronga zvekukuparadza, vari kukurongera zvekukudzikisa pasi. The Bible says, vachatiza, you shall see their back. Oh my God, just stand up and tell your neighbor, here comes my season. Yekumanyisa varoi. Ndakambomanya, but here comes my season. Yekumanyisa varoi. My season. Yes. Oh, hallelujah. Dati waisa ziva authority ili pauri. Dati kupanasi ziva kutune authority. Yakutuka in the name of Jesus. Therefore get out. Paneta confusion. Bible not anuyane one door. Asikana anobuda na 7 directions. What a confusion. I am putting the devil in a confusion. I am putting the devil in a confusion. The devil is a liar. Kanaka tishanyira korenino akairasa. Kanaka kushanyira korenino akairasa. Datina sivadikani. Andina kuya kusotila netuana toma timoni tokumusha kwenyu. Andina kuya kusotila nekamsoro bakomana nevaskana. Here there is a bishop's anointing and the prophet's anointing. We are not mere pastors. We are not mere evangelists. We are not mere prophets. Bakomana nevaskana. We are the generals in the kingdoms. And this Buddha Sidiki God. Datimira unzwe. Bible not kwevene murume
ainzi Ahitofel aitakapa cancel yaifanana nekunge cancel yapiwa na Jehovah. Zvino David achitiza mupalasi. Oh my God, when a confusion comes, my brother, pane chinja zvino. Hanzi ipapo Mwari akafrustrata idea yekuti David aparadzwe. Hanzi Ahitofel aona izvozvo akarwadziwa akalozvisungirira. Munhu aipa cancel kunge ndiMwari aitakataura mashoko eadvice kuti uparare zvoita kunge Mwari. Saka yaive n'anga kai raive godobori. Ndati handisi kuda muroi wako, ndiri kuda n'anga inopa muroi basa. Ndaichaita basa. The devil is a liar. We will not remain the same. Your situation will never remain the same. Nasi itara Jesu, nasi ndaringa nganga. Ticha utkwana, ticha no utzavaro ivatu. Kuti matiparira. Matiparira. Jati chakatsinga varoi zvikakwana. Chakauraya varoi zvikakwana. Chakupinda mumakanzeu zen'anga. Magodobori anachapolora vacho. Torada pano. The devil is a liar. Toda nyoka dzevaroi. Toda nyoka zen'anga. Nezita raJesu. Confusion in the devil. Confusion in the kingdom of the devil. Hallelujah. Amen. Whenever Mwari akudila newe, I tell you there is a confusion in the kingdom of the devil. Hallelujah. We are rising up a church that knows the authority in Mavari. Takumutsa church inoziva simba rimari. Church isingavhundutsirwe nemamwe ma-business people. Church isingavhundukirwe nema-business people anozora mafuta eshumba. Iwe une mafuta aJesu. Ndati une zvodzo. Kutyidzirwa naSatani nemafuta enyoka kuti anorema. Havazive kurema kwako iwe. Iwe ndiwe unorema manje. Tell the devil and say, ndinorema. Do you want value? Do you want density? Amen. Hallelujah. The devil is a liar. We are not going for small businesses. My. We are not going for small businesses. The devil is a liar. Confusion in the kingdom of the darkness. Ndati vakomana nevasikana ndakumutsa ma-business people acha-cause their confusion. Vakuti achakuvhunza kuti mari yako wakaiwana ipi, wakabreka business ripi, ndekupi kwawakada. Havaziva kuti une density. Unorema. Confusion in the kingdom of darkness. The devil is a liar. Saka number one, inyaya ya fear. Then padaro, Bible there was a disappearance of demonic forces. Hallelujah. Ndati vakomana nemasikana yapfuura nguva yakuti ukaenda kumusha ndoitiza kwenda kumusha, uchiti kumusha ndiende vanoroya. Gore rino paChristmas yenda ndovachamanya. Zodora tiri kuvapa munhu waMwari. Gore rino tiri kugamuchidza chechi. Zodora kuti vasati vasvika paunofunga kuti wakukwira bhazi, paunofunga kuti wakunodira mota kuenda kumusha, vanofanotama usati wasvika. Disappear. That disappear. The devil should disappear. Night of terror. That's a night of terror. The devil should disappear. The anointing of a terror. My God, she must see the prayer. She must see the kunyangatera.
zvimwe zviri kutsanya, zvimwe zvinoda presence yako kuti ndiri kuuya ikoko. I am coming there. Ndaisimbotya kuuya, but I am coming there. Ndati vakomana nevasikana, kana waive Gideon uchishanda uchitsvaga hanzi kukuya wheat pawining press wakahwanda, asi yasvika season yakubva pakuhwanda wabva pamapako. What I am coming to you, whether ndine 300 men, but I am coming there. Uri Mozisi wakabva uchitiza Ijipita uchinzi wauraya munhu 1, but wakudzoka unodzoka uri kwawakabva uri pa-wanted list yemeta, asi uchiuya uri kuuya neauthority. Wasangana neburning bush zvasiyana. Paipaye waibva mupalasi mafaro, saka vaikumhanyisa, asi iko zvino wakubva kuHebron kwawasangana neburning bush zvasiyana. Pauri kudzoka uri kuti Pharaoh, let my people go. The devil is a liar. I am not the same. Ndakabva ndichitiza ndodzoka, Pharaoh ndounotiza. Ndati Pharaoh chadedera, Pharaoh chagara dare, gavakare matare paive kugarira ekukuuraya, asi iko zvino vakugara kuti toita sei naMozisi. Nyika yachinja, masamba achinja. Tell the devil the story is changing. I am a story changer. The devil is a liar. I am a story changer. Ndaitya kutanga business, ndichitiza kutanga business, ndichishaiwa basa, ma-interviews ndichienda, ndichifoira ma-CV yangu asingatorwe, but I am a story changer. The story is changing. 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 I am a story changer. The devil is a liar. And they shall disappear. Ndati vakomana nevasikana, whatever was the problem yaikutyitsira, here comes a season yawakufamba nayo ndeyekuti they have to disappear before you appear. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. The devil is a liar. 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 Oh, Rindo Torabakashi. Yes, in the name of Jesus. Tell the devil I'm a story changer. I'm a story changer. I'm a story changer. I'm a story changer. Oh, Rambakashi, Narabakasi. Yano Torabakasi, Yano Torabakashi. Rindo Torabakashi, Narabakasa. Antine Bible. Takupina mu season. Inonzi divine empowerment. Oh my God, divine empowerment. And I shall give you the power to possess your possession. Oh my God. I know kuti sasaka kuomera. I know kuti ongosingazvikwanisa. I know kuti ongosingazvikone. But there is a divine empowerment that is coming upon you, that you can possess the possession of your story. You later on discover Bible richidzika rinoenda parinonyora kuti there will be no sickness among you, there will be no barren among you, or miscarriage among you. Hallelujah. Your food shall be blessed, and your water, and your water shall be blessed. Oh my God, and your water shall be blessed. Oh, hallelujah. And Ipapo, I will give you full years.
ndibotanga nagadzirisa satendera mberi. Do you know kuti munhu anofanira kurarama makore mangani? 80 years and above. Inonoverenga mapisa rema 90 verse ya 10. Overenga mapisa rema 91 verse ya 16. 90 verse ya 10 inoti ndichakupa 80 years. Ndosaka uchiona kuti Bible parinonyora vanhu vanofamba naMwari vanoti Ishe musagure makore angu. Kugura zvinoreva kuti hafu. Saka kana pane hafu pane fuka. Bible rinozonyora kuti Mwari musandiuraye kunge vatadzi. Zvoreva kuti pane maurayirwe evatadzi. Zvonzi musandiuraye pamwe chete nevatadzi. Zvoreva kuti pane panourayiwa vatadzi. Medical doctors nemachi give them bigger names kuti muise fear yandambotaura iya. Sei urwere uchipiwa mazita akaoma. Wakambozvifunga izvozvo. Sei uchipiwa zita rokuti ndikati ritaure izvozvo zvokubvunza kuti HIV zvinoreveka kana kuti AIDS. Ndinoona kuna 3 vanogona kudefine. Kuda kuzvidefine nekuti what. Sei zviri kupiwa mazita akareba neanorema neanovhundutsa. Wakamboona kadhi rako ranyorwa sokunzi une operation unonyorwa chimwe chizita chikanzi tuberculosis clinication. Why are they giving those names? So that they can put fear in you. Yes. The devil have got a strategy, but the Bible records there will be no one who will be sick among you. Apana acharwara include urwere wese under one covering regarding sickness. Regarding no more sickness among you. No one will be sick among you. And no one will die young among you. Manzisa, no one will be barren among you. No one will do miscarriage among you. Saka says it's because the devil is putting fear. It's better than Christians. The painful part that I want to tell you, this scripture was not written for Christians. This scripture was written for garden boys and house girls of Christians. The Bible says, Old Testament, yes, there are servants. Avachate na Jesu. Isusu church yanas, tisi chachata na Jesu. Dosa kochona the Bible right va profita vese va ishuvira nguva yakaita seine. Saka kana Mwari aizviti nevasikana vebasa, nevakomana vebasa. Oh, hey. What about iwewe mwana wa Mwari? Mwari oita kuti ufe nguva yako isati yakwana. Mwari oita kuti uite miscarriage. Mwari oita kuti uite business risingabudirira. Oita kuti uite barrenness. Iwewe manchi. Iwewe. Aita ndiswe mhando iyoyo. Aiwa munonyepa. Ndati aiwa munonyepa. Andiswe type iyoyo. Iwewe manchi. Ndowo chikazo kutamburira. Iro Bible rakaudza varanda kuti mvura yavo inenge iri mineral water yakasefwa. Mineral water yakasefwa. Yozopedza ipapo iti chikafu chavo chakablesswa. Iwo ndiwo unodya chikafu chekupema nekutsvaka. The devil is a liar. I am a destined achiever. Not with me. I am a destined achiever. Mwari anoti ndasenda fear before you, and I shall guide you until you possess your possessions. Henceforth, you are a destined achiever. Tell your neighbor and say, I am a destined achiever. Here comes a time yakuti we are breaking the boundaries. Andina Mwari ndichakuyambutsa ku Mediterranean Sea, ndokuyambutsa ku Red Sea. Taneta nezvima business zvanamseyamwa zvedu zvegandadema zvinoperera kuZimbabwe. Ndati ini I am a destined achiever. Yangu ne-international company ndinoibura chete gore rino. The devil is a liar. Akakunyepera kuti uchafa, but you are not going to die. He is a liar. Say, I am not going to die. I am not going to die. This sickness will not kill me. This sickness will not kill me. That in
nezita raJesu zvawakanyeperwa kana waitywa kuti wewe you are going to not to make it, but this season I tell you, you are an international brand. Oh, hallelujah. This church is an international brand. Hallelujah. We are going beyond borders. Oh my God, give me a space now. May you please expand me. Tell your neighbor, say, I want to expand. I want to expand. Let's interact. Enlarge my territory. Oh, the devil is a liar. Just stand up and say, I am a destined achiever. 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 The devil is a liar. Kana vakati ubudirire. Vakati korerino. Ioru kusofa. Vakatata wekubata. Nokuti ndoa watichavika. Kwete iwe. You are a destined achiever. Kana wakadanwa na Mwari. Hakuna nomira munzira. Ya akadanwa na Jehova. Akakunda. You are anointed to make up your breakthrough. Let's interact Jesu. Let's interact Jesu. We are coming to break my altars. Yes, amen. My altars, yes, I can get up. Zvikanzi mupase zvimatombo zvavo zvinotyisa. Tati tiri kupasa zvimatombo zvavo zvinotyisa zvinoyera. Nokuti we are a destined achiever. Nezita raJesu. We are not there to die where we are. We are not there to die tichifamba netsoka. We are not there to die tisingadrive. Ndiani akati iwe udrive vakakunyepera. You are a destined achiever. Yes. Amen. Vakati wa utenga imba njanani vakadaro vakakunyepera muno muHarare uchaitenga across the borders uchaitenga overseas uchaitenga. You are a destined achiever. Amen. Amen. The devil is a liar. Izvo zvimwe demon ari kutotanga kutizeza. I'm speaking right here. Mweya yechina iri kutoziva kuti chachaya kunaititera iya. Nezita raJesu. Your situation will never remain the same. Just go before the Lord and tell the Lord and say, I'm a destined achiever. I'm going to make it in the name of Jesus. Begin to pray wherever you are and say, I'm a destined achiever. I'm a destined achiever. I'm going to make it. Let's eat Oh, Rindo to Robokoshinda Robakasa. Rindo to Robokosondoriando to Robokoshi. Rindo to Robokosondoriando Robakasa. Yendo Robakasi, Yendo to Robokoshi. Rinda Robakasi, Yendo to Robakasa. Let's eat Rajesu. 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 Your story will never remain the same. Your story will never remain the same. No sickness shall stop you. No barrenness in your business. No barrenness, no miscarriage in your life. Let's interact Jesu. Apana marriage, cheta miscarriage pano. Ayiwoncha road, wachete ukochata. Vanonyepa. Unororwa wachata. Aurorwa chata but unororwa wachata. Let's interact Jesu. Tina Jehovah no sumutsa marombe. The devil is a liar. Let's interact Jesu. Let's interact Jesu. Let's interact Jesu. Let's interact Jesu. Uno drive chete. Let's interact Jesu. Let's interact Jesu. Let's interact Jesu. You own that company. Let's interact Jesu. Let's interact Jesu. Let's interact Jesu. Let's interact Jesu. Possess it. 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 Oh, Rindo to Robokoshi. Rindo to Robokoshi. Rindo Robokoshi. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. I'm saying this in the spirit. Hallelujah. Amen. God is actually taking this ministry to another level. There is an anointing
of international planting of churches. You will later on discover that the Spirit of the Lord is showing me that Mama churches are plantwa without your presence. Amen. Hallelujah. Amen. God is raising people who are going to stand with this ministry. Right? The covering that is above you will fall upon you. Amen. I will do those things sometime, but there are certain things that I wasn't able to explain to you, and I want to explain. But let me tell you, obedience. Foolishness. And in actual fact, there is nothing like foolishness, like kusumudza tsvimbo yawafamba nayo for more than 80 years. Moses akanga nayo 40 years in Egypt. Akazoenda mudesert 40 years. Akazodzoka ndokutora vana veIsrael. Monzi rova mvura yoparadzana. There is nothing foolishness like that. Red Sea of Uriga. There is nothing foolishness like that. Amen. So the man of God is going to lay hands over you. And this will not matter to move obedient to the vision. So that you can support the vision. Was a level attack in the level of faith. Amen. Amen. Talking about level of faith. There are certain things that you are going to do by faith that demands not the budget of the church, because you can't finance this gospel, but that demands the obedience of the church to what the men of God have said. Kutiti cross him a border. Amen. Hallelujah. The international is gonna, God is saying the international angelic, the international is going to take place now. The pain but it's slowly going away. No, it mustn't be slow. No sickness among you. No sickness among you. You are healed and it will never come back again. In Jesus' name. Right. Thank you, God, for the healing. Thank you, God, for the healing. Body, just receive your healing and submit to the word of God. Receive your healing and be healed in Jesus' name. Amen. It's gone. Thank God. Clap your hands. Amen. Sorry. In Jesus' name. Therefore, you are a liar. Come out. Healing in the name of Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name. Thank you, Lord. Amen. Yeah. How's it? I told her to it's a Mira inside the Bible. When the company will win. This is my doctor. I got to move on a fair Namwari. Zotsokera panzvimbo. Receive your healing
be healed in Jesus' name. Mudumbu, be normal. Body, be normal. In the name of Jesus. Amen. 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 When they want to test one eye, that money just a testimony of a bishop, a prophet. Amen. Okay? We are but be healed in Jesus' name. Receive your healing. Come out your stomach. Come out your pain. In Jesus' name. You're a liar, you devil. You don't have an authority here. Who told you that you've got an authority? And I will get right now. Before time. But I'm sending you there because you need. In Jesus' name. Do shote some kingdom a devil. In the name of Jesus. Amen. Right. Just say. Thank you. Let's clap hands for God. Come. Atizo serevan wakada. Pastor, just pray. This man will be the man of God of the house, man of God. Take note of the guy. This Watana Matra. Season will come. In the name of Jesus, receive your healing and be whole. Receive your healing and be whole. In Jesus' name. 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 Kwa zakava uroi kwa wakava ndinokurairai nezita raJesu ndinopisa mweya tsvina iri kumusha kwenyu nezita raJesu ndinoparadza healing in the name of Jesus. Amen. All right. Thank you. Let's clap in for God. Let's clap in for God. Right? Before we close, unehama irikurwara isiri panapa, your close relative. Unehama irikurwara isiri panapa because it will cost mari yako kumurapisa. Saka we don't want ujigi. Andediga. All right. Thank you. Omakumbo. Mwana ariku samwe. Ariku mabra. No problem. We want a miracle. Amen. I'm not sure Kumba you give a testimony to the man of God. And in the name of Jesus, as a point of conduct, in Jesus' name, in Jesus' name, daughter, I receive a healing here right now. Pain, come out wherever you are. In Jesus' name. Thank you, God, for the miracle. Thank you, God, for the testimony. Amen. Mwana wangu akapoa akayakana matiwa na prophet ada kuenda ku UK saka kubva zvangu zvakuenda ku UK mwana anoita matemperature ma40 ashabva kana kufamba saka ano 2 weeks zvamubata mai vacho kuti vafambe nenyaya mwana. Okay. It's over wherever he is. Nezita raJesu ngapore temperature be normal. In Jesus' name, this is a point of conduct. Makataura kuna Jetro mukati kuna Jairus mukati mwana wako watopora panguva ino. Na izvozvo ngazvisike saizvozvo. Mwana watopora muzita raJesu. Amen. Moya ne testimony. Mese manje kunamatira vane hama dziri kure. I was in Bulawayo, invited just some years ago. We prayed for mwana angari pambeda. Angatori pambeda. Asingakwanisi kumuka. Ndikatumirwa ikadi. We prayed for munhu wacho. Miracle happened instantly. Munhu akamuka pambeda. Akatenga kudya ane mazuva asingadyi.
ukatora foni yangu izvozvo ndikangoti baya any number isina zita rangu, it's all a testimony. More than 500 to 600 testimonies on this phone. I just pray for people wherever there are miracles happen. Amen. Night of terror, my testimony atotanga kuuya. Patachi namata makupanga magroup. The power of God are in a distance. The sweetest in a distance. The kingdom of God doesn't have a distance. Spiritual realm are not distance. Amen. Hallelujah. No problem. And not deliver well. She will deliver well. She will deliver well. She will deliver well. Vana vemu Israel, vakadzi veIsrael vaibatsirwa nekukurumidza uye vaibatsirwa zvakanaka. Receive it in Jesus' name. Thank you. I command every pain, right now, miracle to happen. Miracle to happen. Come out to you. Growth in Jesus' name. Healing in the name of Jesus. Also, after 2 weeks, you get results more from this testimony. After 2 weeks, take note of that. We thank you, God, for the complete healing, Kumana, as a point of contact. In Jesus' name, receive your healing and be whole. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Don't worry, it's a heart problem. Uyu munhu achikutaura chakabva paoxygen anga ane heart problem. Saka don't worry, up to now, totally healed. Amen. Tinozvitadza medical science, but hazvitadzike kuna Mwari. Thank you. Complete healing in Jesus' name. Heart problem, I command you, forever never come to that body. In Jesus' name, receive your healing in your body. This is a point of contact for the miracle. Thank you. You bring a testimony after 1 month. Thank you, Lord, for the healing in Jesus' name. Every pain, come out in Jesus' name as a point of contact. Mama. Thank you, Lord, for your miracle right now, right now, right now, right now. In Jesus' name, receive your healing and be whole. Thank you. Okay. In Jesus' name, this is the end of it. From now onwards, it will never, never come to pass again. Come out! Come out! You spirit of eczema. You don't have authority and power. You are healed totally. In Jesus' name, body receive your healing and be whole. You see the changes after 3 months. Did you get? Eyesight was declined in the nature only. Let me go within some minutes. I've gone to every doctor. One is here, Dr. Shah. Dr. Shah had to give up and refer to me to another doctors in town. Ndikaenda kuna 5 Avenue ndikazintofana kukweshwa maziso ndikazodei, but God healed me miraculously. I see today because of God. I see today because of God. Ndaidzimwa kuchikoro kunzidzokera kumba aungadzidze nevamwe masaka zvimakatsvuka kudaio. But I see to get because of God. I know how the miracle power of God can work. God have healed you. Father, in the name of Jesus, as a point of contact, be healed. Every pain, every pain, every pain. In Jesus' name, we are totally healed, everybody. Mama, in the name of Jesus. In Jesus' name, your miracle have happened now. You chero kafonere zvatopora. Twawadira.
Double miracles, double miracles, double miracles. Be healed in Jesus' name. I declare healing in their body as a point of contact. Oh, what a double testimony. What a double testimony. Thank you, Lord. You bring the testimony. Hallelujah. Thank you. Okay, let's just pray. Father, we thank you for a breakthrough, oh God. We thank you for the wonders of the Lord. We thank you for the men of God of the house. We thank you for the leaders. We thank you for this opportunity to minister. We thank you for the loved ones who have come here. We thank you, God, for the miracles that have happened in their lives. We thank you, God, for the business breakthroughs, financial breakthroughs, spiritual breakthroughs, exaltation and promotions, oh God. The winning of tenders in businesses, oh God. Oh my God, this night of terror is gonna bring testimonies, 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 testimonies. You shall testify, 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 you shall testify. Arindo torobakashi narabakasa. Yendo torobakasa ndoriandorobakashi. Yes, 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 yes. Breakthroughs, breakthroughs, breakthroughs. Oh, God is doing something. But can I men of God, starting this week, please bring testimonies. Bring testimonies. God is going to do things at your workplace, at your businesses. Bring testimonies. Hallelujah. Bring testimonies. Hallelujah. Miracles are going to take place. Miracles are happening. Hallelujah. Your destiny is changing. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name. We give you glory, oh God. We honor you. We surrender everything unto you, God. In Jesus' name. Amen. Thank you.